Alright, muri Zimbabwe. Idzi ndo nyaya dzandisingadi kuripota. Inyaya dzekuti hadzindifadzi, hadzindinakidzi kuti ndiuye nadzo ndichiripota. But I think it's important kuti nditi kuti vanhu maZimbabweans azive zviri kuitika, because you have to know patiri kuinda. Because you see, pane ma-forces too ari kugwisana. Chiwenga is still coming through, but Mnangagwa is also coming through. And Mnangagwa toda kukupa information about what is happening within the cabal. Because muri Zimbabwe, isusu takatyoka, takachila, takaita ease, anditi vakomana vanenge vachironga vachistrategize vachienda kumberi, organized. Remember, chinhu chinonzi ZANU-PF, it's an organized organization, but chinhu chinonzi also Mnangagwa faction is also an organized faction. So kana tichiti vanhu vari organized, what are we saying? They meet constantly, do meetings, come out with programs, implement them, use state influence, state institutions, approach the police, approach the judges at the courts, make things happen. Do you understand that part? And they openly use the money. My people, don't be confused. Kana mchiona Mnangagwa achipula pamberi kwenyu ane ma Rolls Royce, ane ma Raptor, ane ma chi. It's a political game. It's a positioning. Yekuziva kuti apa ndi information manja. Muri Zimbabwe, ndiri kuti nini? Mukaona Mnangagwa kabao, mukaona Tagwirei achisvika kwamuri ane rimwe ziMercedes Benz, open track, G-Wagon, open track, zvondoshaya iwe vari kuzama kuda kuti kudiva komana. Munyika yakaita seZimbabwe vari kupusha rimwe zimotaked rine mazimota anosvika kana kuma-15 uko, mazimota more than 100,000 each. Kuti vari kuzama kuita sei? Vari kupenda picture yekuti isusu tine mari, ukatamba nesu unorla. John's politics. That's why muchiona maZimbabweans ese have been turned into vanhu vane udyire. Tava zvanhu zvazvokuti, we are expecting miracles. Vakadzi vedu, they have been turned also into to slave queens. They are also expecting miracles, because let me get into this. This is important. You see, muri Zimbabwe, have you seen slave queens ari muHarare? Wokuti ukanzwa nezvavo, also they are dating big politicians. Some of them vana vaMnangagwa. Izvo tiri kunzwa kuti kune chino ichi chasungwa chiri kunzi chi-second wife chaCollins zvikazodii. And then vanenge vachitengerwa maG-Wagon, maLamborghini, dzimba, etc. Boys vari kudanana nembavha nematsotsi. Andidi. So vaya vakuuya vachipa ghetto youth, maghetto youth pressure. Iwe ndoiwane mari kukutengera lambo inini. Andidi, vakupa vedu isusu kuno kudhaza vakadzi vakuona senge isusu we are useless. Hatina zvatiri kuita. Vari kufunga kuti iyo ndo life, that's the real man. Andidi. This is one part, of course. Ndo zvinoita kuti seboys togona kutozojamuka zvachose tikanyatsokusvigaya, but in fact hapana but, because we are not taking away anything. So tiri ipapapo muri Zimbabwe. Now tiri kudzoka kunyaya yeimage yatiri kudza kuti muri kutengesegwa image, and you are being turned into beggars, into vanhu who expect miracles. Kachiti you expect miracles kura kuti you don't really believe kuti you have to work hard to succeed. You believe you just have to know or be known by Chivayo or some other rich person. That's all you need. And then wakutopiwa $150,000. And then wakutopiwa $200,000. Wakutomukosundidzira Range Rover. And it wakutotenga then. That's what Zimbabweans are now expecting. Unotowa pakanzi kwanzi papiwa munhu mota, wakutoona zvimwe zvapfana zvanga zvitombori sober at some point zvakutobudikira kozvinochite thank God my blessings acho azowandira maghetto youths chichimwe taiziva kuti maropafadzo achauya ticharangarigwa.
kujamba jamba kuswera ichiimbwa nyaya iyoyo tarangarigwa mageto youths apa uri kutaura kuti wikino wapa munhu mota wamupa nemari and then maakutoimba muchiti mablessing ari kuwanda mageto youths chichichi asi muri kuzviziva kuri kubva mari muri kuzviziva kuti ivavava vanhu vari kukusapotai ndo vari kubigwa ende yabiwa yaunganidzwawo kumaakupiwawo chishare but iwe imari ngani kwamemapiwa $200,000 pamari pamabillions ari kulutwa. Isusu hatinganyarari handiti because isusu tinoona zviri muhomwe maticha iwe kuita vanhu mauseless people. Why go to school kana uchizodzoka kuchikoro wohoreswa $300 but kumadzibaba uko kuropiwa madzibaba ese mazitoyota fortune because they are mabootlickers vanorumbidza vagorumbidza vagoti takutomira nezanupf takudina mukuru chivhayo zvakadii that praise singing. Now they just qualified kupiwa more state resources than ma civil servants who work in a hospital kurapa macitizens. Achigwara kudzidzisa mwana wako kubva kuno grade 1 grade 2 grade 3 kusvika chakusvisvina chirungu kusvika chava chidoctor chakurapa vanhu kusvika chachiengineer chakugadzira zvinhu handidi. So what are we trying to build a nation? Because ndopapa tichikudza mona vanhu vakaita Mnangagwa, they believe in rigging everything. Ufumi hwavo ivo vakaita zvokubata pfuti ndokuenda kuhondo ndokuita end up neufumi hwenyika. You understand? So they rigged the system because kuenda kuhondo is not building a business. And unfortunately there is nothing sustainable chinobuildwa nekuriga system. I mean it's sustainable to you Mnangagwa and your cabal, you will remain rich, but the rest of Zimbabweans will suffer for that. You are sacrificing all of us. Because chiri kudiwa paya asi munhu wakariga system akaenda kuhondo akatora pawo pari kudiwa a builder, a businessman with proven record yokuti you started from the bottom by yourself and build stuff by yourself, invested every cent by yourself, and now you are running 2-3 companies, then ndo munhu ari kudiwa pachigaro chacho. Because now kwesoka muri kubhadhara vanhu vasina production yavari kuita munyika more than vanhu vane real production on an economic level. Iwe madzibaba haana kana economic production yaanouyisa munyika. Mukuru wechechi Makandiwa haana production. Izvi kwandinoda vaka imwe chechi. So how is that going to help us? $2 million kuinvesta in a building a church rather than to build a company. It's something that people vanoshanda ikoko kwachita zvinhu. Unoemploy vanhu vangani muchechi and hautombovaemploy vatsvairisa mahara. So muZimbabwe, this is the problem with the system. And it's the problem with the system and it needs to be fixed. You can't be rewarding people who are doing nothing to vasingasimudzi economy in any way. Those ones cannot be the ones being rewarded by the government the most. And so tiripo pano pamuzinda wevanhu you know kuti tiri kupinda and tichauya takakubatira mafiles kubva kwese pese topinda. So garai panapa, rugare ngaruve nemi.